dzekwa madhuyu adziperi taiti nasisi vake votimbana mumastreets asi panotukana dzemudanga. Aiwa isusu tinongogara zvedu kuteresi. So taiti nakeke vakawana new house kwavari kugara. Vamwe vakati yakatengwa asi vamwewo vari kuchema vakati aiwa bodo imba iyi imba yekurenta. Izvozvo hazvina basa but basically kungowana mari yedeposit nekupinda pamba apa whether ndeyekurenta kana ndeyekutenga izvi hazvinei nesu. Saka taiti anyora achicelebrata imba yake akati ndakamborara ka one night pasi pebridge muSouth Africa as if handina hama. Ndinomuda Mwari uyu kani. Thank you Zimbabwean Queen nekuchengeta munhu wamusingazive mumba menyu. Tete ndobva vangouya paposti ndokuti aiwaka kope kuti taigara muone room tete mukwasha natsano mapasireiko September 2019 zvagara pano pakambonditukira mahara ndikanyarara nekuti ndaiva nepamweviri ndichibva ndabatsirwa. Now ndoda kuti muchinditukira chokwadi. Madzimai navinels ngavapopere kuti munhu akabva sei pamba pangu akambogara pabridge here. So ndo tete zvavari kubvunza kuti ii pamwe pacho kana muchinge maachivha musataure zvimwe muchinyepa, taurai chokwadi. Tete vabvunza zvakana vakati kwandisirini here ndakatumira mari muna 2019 kuti ukwire bhazi uye kuJoburg 2.5 handisirini here ndakazviita. Pazvimwe zvese hazvizotaurwi, tinozongotaura zviri negative chete. So vanachangamire vangoti congratulations yatadza kungobuda iri yega negodo. Naye misisi vataite maineglecta mwana kusvika pakurara pasi pemabridge makuda kuti sembura pano. Maifunga kuti achafarira manje matokaura ane pake panonzi pake. Imi muchitamba nhamo inomutsa chigayo mukamukuku kanovhinza mvura. Wakambouya futi nezvinyaya zvokunyeba paya. Ingoti makorokoto simple 2019 kudiko tibvire wagara haude vana vazvifarire une drama zvakanyanya. So guys ndo zviri kubuda mumastreets. Changamire vachiti aiwa iwewe wakakonewa here kungoti congratulations zvobva zvapera ipapo. Kwakutovata hope chokwadi. Mwana wamai vako ari pasi pebridge godo ndarivo navo zvambonzi congratulations Mpata family kwakuchinja futi zvakunzi congratulations Mr and Mrs Madhuyu. Tete this is wrong. Dei mangotaura kuti congratulations kana iye akarara pasi pebridge angazonyepa here. Yes, maybe it is figurative or it is symbolic, whichever way. Ko kana akatobararawo zvechokwadi kusvika azobatsigwa naZimbabwean Queen hazvina kana basa. Inimi chingoti aiwa Mwari vakuwanira nyasha. Tete vari kuti bodo nyaya haina kutanga nhasi yakatanga musi wehousewarming. Koma hamuendirei kupati kwacho kana musingafariri umwe mwana kuti abudirire. Vanhu vachaurana havo dai pasta asimba kunamata. Maonero angu zvangu kudanana chaiko hapana apa. Kungoti zvevanhu vamwe chete hazvipindirwe but dai waita vachirega kuburitsa zvese because guys zvinoratidza kuti vatete havasi kufara havo. But mungadai henyu kupa tete mhosva asi taiti zvaita hazviite. Dai angoti ndakamborara mubridge chete. But anyway guys, munhu anorambidzwa here kutaura his life story if he feels like. Maybe vaitomubata rafu ndozvakaita kuti arare pasi pebridge. So haangamboverengi kugara kwaakaita kumba kwenyu naimi tete. Gore riya makambotaura pamusoro pehanzvadzi yenyu and muroora wenyu. But makazoona kuti if you can't beat them, join them. Tete tinokuzivai pamusana pevana ava. Saka chero mukaedza mukadii isusu tinongomira nanataite. So ndo zviri kubva mumastreets izvi vanhu vachiti aiwa chero mukarwa mukadii isusu tinongozva nzvimbo yedu kuti panotungana dzemudanga aiwa isusu tinomira zvedu kuterese. Do leave your comments on what you think about nhamo yatanga or dhudhu yatanga kwaMadhuyu.